vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Muregedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri mukadzi ndine makore 19 years ekuberekwa, uye zvekare ndine mwana wangu 1. Mukomana wacho mwana wangu uyu kutaura kudai so atova ne4 months. Nyaya iripo mukoma yazoita kuti ndige ndichizoita reach out to you. I want your listeners to assist me, like my parents emurume wangu vanhu vekuti vane mari, like matengero avari kuita mastand. Do you know kuti mastands mazhinji arimo muHarare, like kumagumo kwazvo only a few people that are very wealthy are going to be owning a lot of land in Harare, because the way yacho yavari kutenga mastands muHarare, it is quite unbelievable. Okay, mukoma, back to my story. Vane mari yekuti dai vaida vaikwanisa kungotitsvakirawo kumwe kwekuti tinge tichigara. It was very weird because takati tabva kuhoneymoon mukoma, then ndopa ndakabva ndazoudzwa kuti ivo vainge vachida kuti tinge tichigara pamba pavo. Takabva tatanga kugara kumain house kuzonosvika ndichizocomplaina, ndokubva tazonzi tinge tichigara kuguest house, but now we are back in the main house. Mukoma nashi, if it was only that I will say maybe vamwene vangu vanongoda kuti tinge tichigara padhuze navo vachiona muzukuru kwavo. But nyaya iripo ndeyekuti pane zvimwe zvinopota zvichiitwa navatezvara vangu zvisingazivikanwi nemurume wangu, uye zvekare zvisingazivikanwi navamwene vangu. Saka ndoda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo. Zviri kuitika ndezvekudai so: vatezvara vangu vane system yekuti vanopota vachindiburitsira sikarudzi yavo. Pavakatanga kuzviita zvinhu izvi ndakati zvimwe kudai yenge iri mistake. Ndakati ndiri busy mukoma, I was just making a cup of coffee in the kitchen. Vamwe vanhu vose vainge vagere muliving room vachiona zvavo mamovies paya. Then vatezvara vangu vakabva vauya vakabva vati, Murora, you are fixing yourself a cup of coffee, can you fix one for me? Saka pandakacheuka ndichitendeuka ndichiti ndinge ndichivapindura paya, that was when I saw kuti vainge vakatoburitsa chinhu chavo. Vakangoita zvekuvhura zip yetrousers ravo ndokubva vaburitsa chinhu chavo mukoma, but I'm sure kuti vakachiburitsa chinhu chavo the moment yavakanopinda mukitchen, because kana murume wangu vainge vatomusiya ariko kuliving room uko. Ndakangovatarisa mukoma, ndokubva ndatotarisa kuside, ndikabva ndaona kuti zvinhu zvava kuda kuitika apa hazvina kana hunhu kana musoro. So mukoma nashi zvakazoitika ipapo ndezvekuti vakaramba vachingotaura neni, chinhu chavo mukoma chikabva chatotanga kutomira paya. Then ndokubva ndavaitira cup yecoffee paya, vakabva vabuda mukoma. That was the first time. The second time again, takati tiri tega pamba, vainge vari busy zvavo vachiona mamovies avo. Ndakangoti ndichingonopinda muliving room mukoma, ndipo apo pandakabva ndazoona kuti vainge vakaburitsa zvekare chinhu chavo mukoma nashi. Saka he has been in that habit of busy working out. Kana ndakavatarisa, what do I mean kuti he has that habit of busy working out? Panguva iyo yekuti kana tiri tega vanototanga mukoma kutambisa chinhu chavo vakanditarisa vachiseka zvavo. Saka ndikuda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti like when the situation is like this, semurora ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei? Havana kana kumbogara vakandinyenga kana kuita sei. It is just that vanongoita mamwe maactions ekuti ndinoshaya kuziva kuti baba ava dzirimo here, vakakwana here kana kuti havana kukwana. Please mukoma nashi ndibatsireiwo. Kana mukaposta nyaya yangu, please ndizivise ndichange ndichizotevererawo mucomment section. I need real advice, vanhu vaMwari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedwe, ndo abuse yachuka iyoyi. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavika chitupa changu.
Mkomanashi, there is a scam that is going on. Nyaya idzi dzekuti rent to buy. Saka kana kuri kunzi kunenge kuine umwe munhu who has been considering that scam yekuti rent to buy, zvekuti unenge usina mari iri enough kuti unge uchitenga motikari for cash, then wobva wanzikana padealership, we can give you an option for rent to buy. Saka vanotokusainisa maforms paya. Handizivi kuti yavanozoita iforgery here kana kuti what happens, but zvavanoita mukoma ndezvekuti vanozonokuchinjira contract sezvamunongoziva kuti munyika yedu mune huori hwakawanda, because ipapo mukoma takazoti tichinopiwa that contract ndipo apo patakabva tachizoona kuti the contract it had changed, ende takazama kuti tinge tichienda kumacourts. Mukoma ma1 corruption iri munyika medu yakaoma. Isusu the one that we had takatoenda nawo mapapers acho kucourt edu akabva anzi they could not be verified. Tikabva tanzi ndisu tainge tava kutozama kuita forgery. What happened mukoma ndezvekuti nemudzimai wangu takabva kuSouth Africa tichidzoka kuno kuZim, then madam vakabva vati tadi tatsvaka motikari because pamba tanga tava kuitawo project nekupfuwa huku. Tikabva tati kana tikakwanisa kuwana motikari tinenge tofamba tichitengesa huku dzedu nekuzohodhawo zvakasiyana siyana tichifamba tichitengesa. Saka takazoenda pane imwe dealership. Takati taenda padealership paya ndipo apo patakabva tachizotaura nevaridzi vedealership yacho, tikabva tavaudza kuti tainge tiine mari, but mari yatainge tiinayo tainge tisingakwanise kuti tinge tichiita a one time down payment for the car that we wanted, kainge kari ka Honda Fit. Saka takati tava kubuda padealership paya takabva tazodaidzwa kuoffice, tukabva hanzi nemurungu uyai tinge tichitaurirana. We then spoke paya ndokubva tanzi if we had a deposit. Mukoma ndikangoti even though takazobirwa mari, but ndinoda kutenda Mwari kuti hatina kuzoburitsa mari yose iyo yatainge tiinayo. Takabva tazovaudza kuti mari yataiva nayo yainge iri $500 in which motikari yatainge tichida yainge ichikosta $4,000. So that was the deposit. Ndokubva tazonzi taifanira kuti tinge tichizodzoka once kana vagadzira that contract. Kwamanashi takazodzoka kuya and we were so excited, me and my wife. Takasaina mapapers aya without even reading. Ndokubva vatotitumidzira even that contract as a PDF file pa WhatsApp. That same contract iyo yatakazonzi isusu ndisu takazama kuti tinge tichiita forgery, and zvainge zvatova nemalawyer mukati. Ivo vakanohaya malawyers avo, isusu nekushaya mari hatina kukwanisa kuti tinge tichitsvakawo redu lawyer. So what happened was that vanhu ava tichizonotaura navo paWhatsApp vainge vakatena on zviya zvekuti mamessages anozodisappear. Saka from their side vakangotiti where are your messages and where are our messages, which means kuti makaita forgery. Ndokuti vatatojigiwa paya mucourt, but chokwadi ndichocho kuti vanhu ava vakatisainisa a contract ye-rent to buy. Ndokubva tatora motikari yedu. Sezvamunongoziva kuti rent to buy haukwanisi kuti unge uchichinjisa mapepa emotikari, saka taingofamba tisitomborina kana mapepa emotikari. Mkomanashi after that one day takangozoona pamba pasvika vamwe varume, dzimwe ndimba dzakangoya dzichiti dzainge dzatumwa kuzotora motikari. Tikati motikari ipi? Ndipo paya pandakabva ndatodzipwa paya, motikari ikabva yatotorwa ndokubva yatoenda. That is what happened. Saka ndoda kungoti kunzouko please ngwarirai. It is far much better kuti munge muchitenga something for cash, and I really feel so sorry nekuda kwezviri kuitika munyika. I am even sure kuti kunyangwe zvikanzi watenga futi motikari yacho in cash, nekuda kwehutsotsi nehuroyi hwava munyika, I think kuti vanhu vanokwanisa kutokutengesera chinhu wotobhadhara cash paya, but mapapers emotikari wobva watonyimwa. Saka mukoma ndinodawo kuti munge muchiposta nyaya yangu so that vamwe vanhu kunzouko vange vachizozviziva kuti ndo zviri kuitika. Unokwanisa kutongobirwa mari sekutamba sekuseka. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we. Hanzi chinjirai rent to own scams. Hanzi contract yacho yedu yakabva yanzi it is a fake contract, yet takatotorerwa mari. Ya pakaipa. Regedzai tibva tenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvinyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri musikana uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo, like my dad is a pastor. Tiri kurarama tiri kunoku kumhiri kwemakungwa. So baba vangu even though vari mufundisi kudaro, but this was last month vakatobatsira imwe n'anga kuti inge ichiuya kunoku kwatiri kumhiri kwemakungwa. N'anga iyi ndivo vakatoibatsira kuti inge ichikwanisa kuwana mapapers ekuuya kunoku kwatiri. Mukomanashi n'anga iyi yava kungogara ichiuya pamba. So what has been disturbing me is that n'anga iyi zvino yava kungogara ichindiudza kuti inondida, and knowing that this man and my father, they are like best friends. Akatonditi kana baba vako ndikataura navo havangamborambi. Saka how do I escape in such a situation? I never imagined myself ndichizororwa nen'anga. Worst of all, my dad is a pastor, but he is very friendly nayo n'anga yavo iyi. Dzimwe nguva n'anga iyi inotouya paya mukoma, kana yauya inotopa baba vangu mishonga yekupota vachipfungaidza mumba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume uye zvekare ndine maproblems avo andiri kusangana nawo mulife mangu. Nyaya iripo mukoma ndeyekuti ndakambodanana nerimwe hure, saka hure iri rakasvika pakuzondida. Munongotiziva isusu vanhurume kuti tine mafake promises. Saka hure iri rainge rakanaka riri remuno muSouth Africa. Ndakabva ndazoriudza kuti ndainge ndichida kuriroora, rikabva rafara paya because mari mukoma, mari ndinayo. Then rakabva razozviona kuti munhu uyu ari kundinyepera. Akachema mukadzi iye, munoziva kuti akachema kuzonosvika achizviudza kuti ndinozviuraya. Zviri nani kuti ndinge ndichizviuraya. I then ignored her. Akazondikumbira ruregerero akabva ati, baby please come and see me, I know kuti ndiwe wakanditadzira, uya hako ungondiona for the last time. Ndakaenda kuya mukomanashi, ndainge ndisingatozivi kuti munhu ainge atoronga zvekuti ange achisunga sikarudzi yangu. Ndakarara kuya mukoma against my wishes, but aiti pose pandaida kuenda obva angoti, please baby do not go. Zvino mukomanashi akazoti ava makuseni acho paya. Ndakamuka mukoma ndikabva ndaona kuti munhu ainge atonyika hembe dzangu, akabva anditi mungaenda here because ndava kutotanga kutowacha. Saka the whole day ndainge ndingori in bed and we were making love. Then ndokubva ndazoti time ndokubva ndazodzoka kumba, but ndakati ndiri munzira ndaitonzwa sikarudzi yangu ichita kakusosona, ichita kakuvavirira. Then ndakazoti ndava kumba, madam vakati vachidawo bonde paya. Ndakakoniwa, ndakatadza mukoma kupa mudzimai wangu bonde. Yainge yakatongorara. Mukomanashi, kana kuri kunzi, kana muchizivawo vamwe vanhu vekuti vanokwanisa kundibatsira, because I have tried everywhere. Ndakamboenda kumen's clinic ndikambonwa maviagra, but still it is not even working at all. Please ndibatsireiwo. Kana muine munhu wamunoziva anokwanisa kundibatsira, mupewo kani mafone numbers angu so that ndinge ndichizokwanisa kutaura naye. Chinhu chinongorwadza, so
kutarirana nemukadzi wako uchitozviziva kuti mukadzi wako ari kutoda bonde but iwewe usingakwanise futi kumupa bonde racho iroro. Kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu, please ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, pakaipa hanzi mukadzi wandaidanana naye akandisunga pabonde. Zvakangoma hazvo vedu we. Kana muine maremedies amunoziva ekuti vanokwanisa kushandisa, please I beg you, just write in the comment section, then tobva taona kuti vanokwanisa kubatsirikana here. Vezvikare kana variko vanokwanisa kusunungura varume vaya vanenge vakasungwa, come to my inbox tichida kuti kana kuine vanenge vachiziva vanhu vanobatsira mobva mauya mobva matiudza kuti munhu anobatsira ari kwakati, then vanhu vakaenda ikoko tobva tazokwanisa kukupaiwo feedback. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.